Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV esenyika tadzoka nezimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. City Father Baba Harare vachinyomba panganai vanyora kuti musafananidze outfit ya Winky D Goat ne outfit yambuya varerato achireva outfit ya panganai. Munongoziva mega panganai anofarira zvinhu. Winky D ndiye akatanga kupfeka outfit aya guys, munozviziva mega. Asi panganai paakaona kuti Winky D akupfeka outfit yake zvakanaka, naye akauya wachimhanya achiuya wachiita senonzi iye ndiye anoita anoipfeka outfit aya. Saka ndozvachitaurwa naBaba Harare vachidedzera kuti musambofe makafananidza outfit ya Winky D neoutfit yapanganai. Panganai anopfeka zvinhu zvevakadzi, musakanganwa kuti panganai ingochani. Winky D is the goat of the goatest. Ndozvachitaurwa naBaba Harare. Asi varipo vazukuru vambuya nhanda vamira naBaba Harare vakati pamataura chokwadi, panganai agara Winky D anorwadziwa naWinky D because munoziva mega kuti Winky D is the goat and Winky D akaramba kuitiswa. Panganai aida kumupusisa, Winky D akaramba, naye panganai akazvibvuma kuti Winky D akaramba asi ndaida kumupusisa. Saka mukatarisa akambouya panganai akadedzera kuti iye ndiye akatanga nezita rinoti gafa achinyepa, asi tinongoziva kuti gafa ndiWinky D. Zvino izvi mukatarisa akuya akudedzera kuti iye outfit yake yakanaka kudarika ya Winky D. Handizivi guys kuti munoti kudi, asi Baba Harare vauya vakati aiwa dzikama iwe panganai, hatimbofi takakufananidza naWinky D. Outfit ya Winky D number 1 is top notch, kwete yako yechembere ungati ndeyambuya varerato. Zvaita kuti vazukuru vambuya nhanda vafe nekuseka, vakadedzera kuti Baba Harare pamataura chokwadi, maoutfit apanganai ndiye hongochani. Munongoziva mega panganai anobuda achiitisa vakomana varume vakawanda, vana DJ Towers vakaitiswa. Panganai akatoitisa DJ Towers akadarika, saka ana achingoda kuitisa vanhu achidarika achifamba navo. So thank you so much, don't forget to subscribe.